Makati muri Zimbabwe usana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu patinokupa nyaya dzakasiyana siyana munyika yeZimbabwe. Tine imwe nyaya yakabuda paDaily News itaura kuti ZANU-PF and CC MPs get stands right muri Zimbabwe. Nyaya iri kuitika ndeyekuti isusu takavhotera Nelson Chamisa tiri 2 million. Hatina chatiri kuwana. Zvipatara zvakatofa, mari dziri kuturwa dzichiiswa mumwedzi yezvigananda. Pana potaura kuti MPs ndo akunopiwa stands kuti vange vachimisa impeachment iyo iri kutaurwa nenyika yese Zimbabwe kuti aiwa Emerson akundikana, Emerson ane urwere munyama yake, Emerson akuita zvinhu zvisiri bombero remutemo, ari kujamba bombero remutemo, aita zvinhu zvemusoro wake ngabve. So muri Zimbabwe iwo wanika uri MP uchinotora stand unongozama kuti chii. But nyaya yangu hombe ndauya panapa ndeye comrade kana kuti honorable Job uyo asikala vane mashoka vataura kuti ivo vakange vari member of parliament kwematemu anokwana kuita 3 asi havana kana pavakambopiwa 2 by 2 meters yestand hapana pavakambopiwa. Saka vari kuzama kutaura kuti zvese zviri kutaurwa izvi zviri nechekuita panyaya yekuti MPs ari kubraibiwa kuti vasavhote panyaya yeimpeachment. Saka zviri kutaurwa mamwe makuhwa ari kutaura achinzi vakapromiswa 200,000 after vavhota. Saka zviri kutaura kuti mukuru weZANU-PF anaura Emerson havasi kutrusta vanhu vavo, havasi kuvatrusta. Saka vari kuti vakavapa mastendi obva vapa 200 kuti dhiri ravo ringe richinyatsoфamba zvakanaka. But pane mumwe kutaura kuri kutaura kuchinzi ivo Emerson havasvike musi weindependence vari president, kunenge kwatova nemumwe president. Saka zvinhu hazvina kumira mushe munyika, hazvina kugadzikana. Ndonyaya yatiri kuzivisei panapa kuti ndomamira azvakaita. Tinokutendai nenguva kwamunoita muchitisapota nguva nenguva. Asi polisi yeZimbabwe iri kutsikira kune ava vanopinda online kunyanya vanenge vane mabhandles anotoona panapa paYouTube zvekunzi musabvuma vanhu vanoda kudanana nemi online, nevanhu vanokupromisai mabasa online, nevanhu vanoita sekunge vakupai magifts online, vanhu vava vari kunzi maskama. Saka musatenga zvinhu zvamusinganyatsonzwisisa online, musinganzwisise website iyo kuti ndekupi kana ndepapi, munosikamiwa mari dzese dzakatorwa. Ndo zviri kukurudzirwa nepolisi yeZimbabwe kuti chingwarirai kuvanhu vandataura nezvavava vanoda kudanana nemaonline musingavazive, neavo vanoda kupai magifts online, kuchero nemaantivirus enyu matarisisei. Futi kuna avo vane makombiyuta tarisai maantivirus enyu kuti haatauri nyaya yekuti uri kutrekewa chichi. Ndo zvaziviswa nepolisi panapa. Tokutenda muri Zimbabwe nekuona kwamunoita pano. Thank you.